Muri yeZimbabwe maswera sei ndine urombo kukuzivisai nezverufu rwaComrade Bombshell Blessed Geza. Reason yaita kuti ndinonoke kuzvitaura ndainzwa message kubva makuseni chaiko because I was communicating with the family member. So pane zvakawanda zvanga zvichiningina saka tambomira kuti tiningine, but for your own information, that message yamaona yema last words message yatozobuditswa Mudhara Geza anga atofa nechekare. Mashoko okuti anga akasiya akamaisa paside, mashoko ake aitaura achinyorwa pasi nehama neshamwari. Kune mamwe mashoko aya angari mashoko evana veZimbabwe efamily zvakazokwanisa kuseparatewa. Ake waitaura on behalf of his family na aitaura on behalf of muri yeZimbabwe, ndo amanzwa ayaya. So Mudhara Geza akusisina ashaya afa, but koita imwe nyaya futi iri kutaurwa, iri kureizwa yandabva kuziviswa izvi. So family members vari kuti zvoni vakomana verevolution vemarevolutions chimbomirai kukolekta mari, mirai kutorera vanhu mari, kwanzi vanhu vakawanda veZimbabwe vane shungu vari kudawo kucontributa kuisa mari, and vakangonzwa kuti ngatingodai so ngatiise mari yakadai patone GoFundMe, vanenge vakutomhanya kunodonata kuti vaise mari kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, arrangements efuneral ange achienderera kumberi. Saka ndo pari kunzi ngavambomira izvozvo vakomana vemarevolution, vakomana vanongowanika pese pese unonzwa kuti funeral for Geza vachaunza, family pachayo ichaunza GoFund. Kana yaunza ndichatoshare that GoFund inenge yazotaurwa iyo kunzi ndo pachange pachitasi pachibatiswa kana kuti pachiswa mari dzechema. For now mari dzechema hanzi chimbomirai zvenyu kudziunza mari idzodzo. And then pane the issue yevanhu vari kuda kuisa matribute messages, kuda kutaura mashoko, anything you want to send, angava mashoko echi uda kuti zvibude even panapa paCoolient tinokwanisa ngozviposta. At the same time zvoruda kuti tiendese direct to the family, but zvinozowandisa. But I think zvamunongoita chingotaura matribute messages enyu, sendai mashoko zvakawanda zvamunongosenda, munoziva parufu bata maoko munobata mabatiro akasiyana, toisa panapa channel zvinoita zviri necessary kunge zvinge zvichiiswa, but zvizhinji zvacho tichaisawo zvatinoona zvinokwanisa kusvika kumafamilies because vanhu vari mukuchema, saka vanenge vachidawo kunyaradzwa nemi. Handiti mazvona Mudhara Geza vafira munyika yeSouth Africa muno, ndo zvaitika, vafira muSouth Africa. Tichazoona maarrangements kana tichinge tabvumidzwawo kusvika panzvimbo munotoona tasvika ipapo family pacho pari kuitwa funeral dzacho, munotoona taapo paposition takutotaura nemi kuti muri yeZimbabwe ndo pamirira zvakaita, tiripo reporting live pafamily pafuneral yaMudhara Geza. Maarrangements efuneral tichazotaura because ndabenge ndichitaura one of the members, umwe wacho azodaira nyaya yacho, ndichibvunza kuti saka zvichafambiswa sei panyaya zvinovigwa chinyi. Saka no, vanhu tichitori pakuchema, maarrangements ari kuitwa. Family gege ine vanhu vanoronga zvinhu urongwa, havasati vanyatsozivisa kuti zvinhu zvavo zvichange zvichifamba sei, but vanhu vari kutarisira kuti zvichifanira kunge zvichiitwa kana kunana Sanyati kuimba yake ikuya kufamu kwawo ikuya, ndo kuri kutarisira kuti zvinogona kugonoitirwa ikoko zvefuneral zvacho. Maarrangements acho it's not yet confirmed, but ndichazouya ndichikuzivisai kuti vachange vachinoita sei, vachinochemerwa kupi. And the other issue inyaya yekuti national hero status, that one is all about, it's up to President Emmerson Mnangagwa neteam ravo kuti vanokwanisa here kumudeclare the national hero, kumupa that national hero status kana kuti avakwanise kunge vachimupa, because since ari munhu kuti akaendawo kuhondo akaitawo zvinotarisirwa kuti munhu ange ari gamba, tizoziva kana pane pamwe paakapotsa kana kuti semunhu kuti anga akubuda akupopotedzana navo zvenguva yese zvanga zvakuitika. I'm not sure kuti zvichafambiswa sei ipapo, but chandine sure nacho ndo chandangotaura ndichiti yes, we all know kuti Geza is a national hero, not deserve that status according to what we think and to what we believe. But tisingazozive kuti vamwe vake vanotiwo kudini nazvo ende vanotiwo kudini vanhu vakaningina, because we know a lot of people like ana Stole kana muchiri kurangarira ana Dabaling Stole vakarasikirwa nethat status, vanonge vachizopuwa that hero status nekuda kwemareasons akasiyana siyana, but ndo vanhu vacho vakatotanga the word ZANU-PF, ndo vanhu vakatotanga kutogadzira the whole political party. So politics dzinoitwa zvakasiyana siyana, but let's assume kuti madays aya anga ari mazuva ekwaMugabe, saka vaMugabe ndo vaingoti munhu akangokanganisa apinde paheroes, national heroes eka because avapindwe nembwende, zvakawanda zvaitaurika. But now let's wait
tione kuti zvichafamba sei mumazuva aEmmerson Mnangagwa. Saka nakuti ndikupfuura nepana pamhuri yeZimbabwe ndinge ndichizivisana nemi because it's always important kuti munge muchiziva kuti zviri kufamba sei, chii chichada kuzoitika, zviri kuzoperera papi, sezvo zviri zvinhu zvakakosha kuti zvinge zvichisvika kune vanhu vakakosha, kune vari kuchema zorodzwai murugare, kune vari kuda kusenda messages, audios, voice messages, even ka video clip or whatever you want to do it now. Ukazondisendera rimwe day sorry zvenyu ndinogona kuzononokerwa kana ndinogona kusazokwanisa kuzozviisa panenge pachannel nguva ichiripo, but if you want to do it right away. And let me use this opportunity muri yeZimbabwe kungotenda company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukoma Owen vari kubatsira maZimbabweans vasina work permits kana kuti study permits kuvaregistera makampani nekuvavhurira FNB business account munyika yeSouth Africa. Nevari kunze kweSouth Africa vari kubatsirwa zvekare avo vanenge vakwanisa kuuya muSouth Africa kana kuti vanenge vakwanisa kuuya nekuwana chidhindo chinonzi entry stamp chekupindisa munyika chinge chiripo passport yavo, vari kubatsirwa zvakanyanya. Saka ndoda kutenda veEducation Research nekuti upenyu hwevanhu vazhinji huri kuchinja because of these guys. They are doing a good job. Tiri kuti ngazvirambe zvakadaro, ngavarambe vachibatsira vanhu vachivhurirwa makampani, and it's never too late. Endai munobatsirwawo, endai munovhurirwawo enyu makampani. These things zviri affordable, reliable. Mukoma Owen vanogara varipo vanokubatsirai, and chavakanakira haumbonide kutravela kuenda kuofisi yana Mukoma Owen, vanokubatsira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri. Saka unozodei, garai maita zvinhu zvakanaka nguva ichiripo, gore richiri kutanga kudai so, richiri kuteremuka tava muna February kudai so, especially tiri patiri iko zvino. You never know, upenyu unoona kungochinja. Saka ndozvo ndangoti ndingokuzivisai ndichikwanisa kuvatenda nebasa hombe ravari kuita.